Promoting such a significant constitutional amendment on the basis of personal ambitions and individual political aspirations reveals a troubling deviations. Zarapena mashuku anobudanyuka panguva ine kuchionekwa kunzi aiwa zvigananda panguva ino zvirimo bishi kubayisa constitutional amendments panguva ino yatiri kuona kuti aiwa ritori gobhora chairo. Panguva ino they've managed to silence every opposition, they've managed to kill every threat inoonekwa kunzi aizostopa their moves. Zarapena mashoko anobuda panguva ino vanhu vachiva vachiramba these constitutional amendments vachiti aiwa these are being installed for personal gain. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Olabi anobudanyira achiti promoting such a significant constitutional amendment on the basis of personal ambitions and the individual political aspirations reveals the troubling deficiency in the emotional intelligence within the leadership. Constitutional reform of this magnitude should be framed around national interest, institutional development, and the long-term governance considerations rather than the perceived fortunes or preferences of particular individuals. When constitutional discourse becomes excessively personalized, it risks undermining both the credibility of the reform process and the public confidence in the leadership advancing it. Ndo mashoko anobuda kutagwa panguva ino tinoda vanhu vachiramba vision 2030 iri kunzi shumba pabasa vachiti nyika inovakwa nevene vayo. Panguva ino nyika yese yangobata ishawa remuromo remukanwa ichiona zvigananda aiwa panguva ino they are doing the illegalities. Panguva ino vachizama kupusha for zvinhu zvari kuti zviri illegal izvo mutemo uchizvimisa. Mbuto dzemafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitwa ichi? Kuna comment section yedu dzafungiro enyu. So subscribe or like, on the bell icon.